ikano mabiangu tauya nonhaudzo manhoko dzozuva rumakumi mairi nonhatu mwedzi uno wakubvumbi. Nyasi makomborero arizwishe atsvitsa makore makumi mairi nopfumbamwe okuzvahwa. Munhau dzanyasi kuno chikopokopo chomasoja omuno munyika chagwa kuActuras chagwira mudzimba dzowanhu zvokutoti wanhu wese wanga warimo wana kwai wapfira pakarepo waringitsa zvichiitika wagotiwo paribe kana bhonzo kana chinhu chibodzi chasara pane wanhuwo. Idi manyongori ega ega tinoti wazorore murugare. Idi hwendo huno tichangwirira zvakawanyanyisa kuwanda. George Charamba goreketa iye kuti wana miriro mudariro reparamende wariwo muDCT wakaitiwa mapenzi noZANU-PF kuti wagovhote pabodzipo nawo. Izvi zvinotoshamisa, asi ivo vazhinji vanozviziva zvinoshamisa banhu kuti hunhu hwayo hunondochinjaba, inoramba yakandoita zvibodzizvo. Wana mumiriri mudariro reparamende wagotiwo wakugoendesa wakuru wakambosenza pabodzipo wari kusenza kuzinara kubazi rinorwisana nouori roZimbabwe Anti-Corruption Commission. Wari kuti iwo zvakafirefetiwa zvikaboeka kuti iwo ndo wagoita kusikinya tukono wachinokora hawo homwe yenyika ndo wachaendesiwa kumajere. Tinoimba kuti izvi zvichaitika nokuti nhau iyi inotorwadza mabiangu. Ukatekaira mumakomba mairi mavhiri achibva apfira pabodzipo unobva warwadziwa. Idi nyasi tiri kufara kuti Terence Manjengwa pabodzipo natanyaradziwa Sawaira wabisiwa pakutongiwa nomumwe mutongi womudare guru munyika reHarare. Paino magweta anoita kodzero dzewanhu maitiro ari kuita wakuru wehurumende okundoisa wanhu mujere waribeka namhosva wachizobuditsiwa hawo paye anotorwadza uye ari kuramba achindoenderera. Paribe chizvinu chichagoitika, asi tinoimba kuti zvichapera. Wamapfumo wagoti zvichapera rini, zvichapera nei? Petrus Mutetwa rigweta rinoshisa mapurisa makuru agoti iye wanoita zvokutapa nhau munyika wari kutorwadza nokuti wazhinji wavo wakaisiwa muhapwa dzowanhu vano mari. Wari kuti wazhinji wavo wakaisiwa muhapwa dzowanhu vano mari zvokutoti wakutadza kuboya nokunyora zvinhu zvinonge zvichiitika sozvazviri. Kureketa kuno paribe kana chibodzi chaagofara nacho achiti washoma ndo wari kuita kuti wapenengure nokutanika pachena zvinhu zvouori, asi wari kubva wahwisiwa pabodzipo. Tinoimba kuti wari kuteerera nakadzitape mabiedu. Kuno vamwe wanoita zvokuhwira kodzero dzowagari wokumasvingo wasungiwa wari wapfumbamwe pamahofisi okanzuru yokumasvingoyo. Kwai wasungiwa wari kuti wari kutsvaka mvura kukanzuru ikweyo. Hino kuti mapurisa ayo achagova mhosva yei kana waendesa kujere tichagokunyepai. Tiri kufara kuti vanhu vari kumaruwa mazhinji akaita sana Mhondoro nozvimba wakugona kupinda mumari. Kureketa kuno pavaijara michero yemagwavha paribe akambofunga kuti vachagoboya mari, asi hwendo huno kambani yoShweps yagoti iyo yakuda kuchiwapa mari nokuti magwavha avo ano zvinhu zvaari kugona kuita. Tinondoramba tichikwena mhuno kuti dai nokwedu kwaitawo wari kuita izvi pamango dzedu dzinonga dzakawanda nomashonja nozvimwe zvakawanda wanda. Kubulawayo kwai kwagoita makadhi okuratidza kuti vanhu vapuwa kamushonga kodziwa mupengo akushota. Kureketa kuno kwai makadhi ari kugosaika zvokutorwadza vanhu kuti kana vakareka kugovapuwa vachipuwa kamushongako vachagoratidza nei kuti vapuwa kamushonga. Toimba kuti paribe chitsotsi chakaitika ipapa kuti zvidari. Waye wanohwewa rute wachida kuponda mhuka dzedu dzomusango kwai vachagopuwa marezinesi nohurumende makuno yano. Kwai nohurumende munguva yechando iyi ndo yavagoringira kuti vagovape marezinesi nokuti vanenge vakateya kutoita mari yakawanda. Toimba kuti vachareka kugokwarashana nomhuka dzakaita zvozvipembere idzo dzaakushota. Waimboita zvomugodhiwo Shabhani Mashawa
kwai wakatengesewa ivhu rawo naGwaradzimba ari kutonga ipapo. Kureketa kuno kwai wabasawo ipapo wari kutoda kuti Gwaradzimba abisiwe nokuti ari kuramba achindoparadza nokumora zvinhu zveipapo pakambani. Toimba kuti zvichagochinja nokuti mugodhi waishisayo mabiyangu. Tiri kufara nyasi chikwata chedu choZimbabwe chokiriketi chaenda kotamba nechikwata chokuPakistan chikawakunda nyasi. Wawakunda kokutanga pamutambo 13 yawaenda kotamba mumhanywa mudiki. Kureketa kuno wahwina nomumhanywa 10 toramba tichiti makorokoto. Titatamuke kuenda pasi rese. South Africa iri kugopuwa wanainjiniya womvura wari kubva kuCuba wachagona kugwarasha mari inoita mamiliyoni muSouth Africa 64. Wazhinji muSouth Africa waribe kufara nonhau iyi wakatsvomwa kureketano. Kukinya kwaita dambudziko rokushayika kwomubhedha nokutoti vanhu vazhinji vari kuhwaritsa nodzihwamupengo. Kusimuka kwaita dzihwamupengo pokare kwahwadza vazhinji. Tinoimba kuti richareka kugwarasha vazhinji ikweyo. KuChad kwaenda kunyahwa yaIdris Deby kwaenda mukuru weFrance Emmanuel Macron kusanyadzikwa kuruwa kunotohwadza mabiyangu nokuti wanga wakatomira padivi nogwicho raiye Idris Deby rakasara rikapuwa matomu. Kuno kamushonga kokudzivirira malaria kanogona kungoita zviri nani nokuti kari kuhwisana nechirwere ichi zvinosvika zvikamu 45 kubva muzana. Tinoimba kuti kachagoita kuti zvirerukewo kweduno. Chikwata chokiriketi choSouth Africa chambomisiwa nomugurukota rozvomutambo munyikamo nokuti wari kuramba kuchinja maitiro okuti vanhu vese vagopinde mumutambo uyu zvakanakisisa. Idi pakanyangarisa apa asi tiri ipapo togumira pano panyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.